views and opinions expressed in these videos are for those of the individuals involved and do not necessarily reflect the official position or views of Point 5 Creative Studios. Content presented is for informational and discussion purposes only. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisengapu, chitubu chinonuwa ni munu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy content, iri clean content, yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, tanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wanga wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Right, hanzi naApostle Makore Themba Gorimbo anofanirwa kukumbira ruregerero kumukuru wenyika mushure ataura kuti pava Mnangagwa handitika zvakaoma. Akazoona kuti shoko raashandisa rakadzama, akazotanga ati pamaloti pava Mnangagwa, ende tinoziva kuti maloti ndiani uye maloti anoita nezvei, shoko rinofarirwa namaloti rinonzi chii. Ndo zvakatukwa mukuru wenyika. Saka ndauya nevhidhiyo iri ndanga ndisina kutorionawo mushure mekunge one of the subscriber areacta to the video, ndo pandatozoenda ndikarionawo ndikateerera. Saka ndoda kuti ndiplay panapa mondiudzawo kuti munofungei nazvo. Themba Gorimbo okumbira ruregerero here kana kuti oregera? Munoti chii nazvo? Ndakambozvitaura nyaya iyi yekuti papresident Mnangagwa iyoyo vanhu vakataura mafungiro akasiyana siyana, but mushure mezvataurwa naApostle Makore izvi munoti chii nazvo? Okumbira ruregerero here Themba kana kuti oramba akadzvanya ipapo? Pane nyaya, pari kupisa zvekutodaro. Handizoziva hangu kuti chii chinenge chichiitika. Ndakaonawo great men akutaura kuti Themba Gorimbo ari kufarisa. Ndikaona vanhu vakawanda vari kumutuka Themba Gorimbo, ari kuti hanzi ari kudzirwa kuAmerica ikoko, achazodzingwa oenda kuZimbabwe, achasvika mhosva dzake dzakamumirira. But munoionawo sei nyaya iyi? Ini nangu nyaya dzandichada kudzipindira zvangu idzi ndada kungokupai imimi mombodzizeya ikokoko, mondiudzawo zvamunenge muchifunga, because nguva zhinji ndinenge ndichitaura zvandinofunga, but position yangu haisi kuchinja kuti ZANU-PF yauraya nyika, ZANU-PF iri kuuraya vanhu nenzara, ZANU-PF haina kana chimwe chete zvacho one chakanaka chainoitira vanhu vayo. Not maopposition, vanhu vayo vekuzanu-PF ivavo. Saka musazoti kana ndisingakomende nyaya idzi manditi ndaamurakashi. Aiwaka ebimi ndimunenge mutori varakashi, nekuti ne muchida kuti munhu asiri murakashi akujoinei kuita urakashi wamuri kuita ihwohwo. Nyaya hombe iri panapa ndeyekuti Themba Gorimbo anzi naApostle Makore akumbire regerero kumukuru wenyika. Okumbira here kana kuti oregera? Isa comment mucomment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako. Handitika, zita rangu ndi DJ Oli. Kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa ndibate, namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo. Tinodzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke naika. Right, hanzi naOwen panapa, company registration in South Africa, wavhurirwa FNB bank account, hazvichanetse. Bata Owen panamba dziri pascreen idzo, anokuitira mudhiginyira wacho. Chinongodiwa chete passport yako chete. Ukawana passport, zvinhu zvako zvakuita sei, zvakutoskida zvakutoflya, wakaita sei, wakananga kumberi. Handitika, saka bata Owen panamba dziri pascreen idzo, okuitira mudhiginyira wacho. Rega tipinde muvidhio raApostle Makore tinzwe vachiti Themba Gorimbo ngaakumbire regerero. Let me start with the Themba Gorimbo issue. Themba, you must consider yourself, as a celebrity to a lot of people.
We are always on social media. So many people are. Others might act as if they are not on social media, but they are all on social media. Others might not comment on the things that you do, but one thing I can tell you, and one thing for a fact, now that you are a celebrity in your own game, yeah, your own hustle that you've been promoted into by being by relocating from Zimbabwe to America, even the people that promoted you will not stand with you when the going gets tough in regards to matters regarding politics. I need to tell you one thing. Don't burn bridges. One day you will definitely need to be there. If something goes wrong in America, Zimbabwe still remains your home. We are here on social media almost every day. We can make fun of the president. We can do so many things that we do, including even myself. We do those things, right? But we have to know where the red lines are. You cross the red lines, you are in trouble. You know, with some of the things that I post, Themba, you would assume that I don't go to Zimbabwe. You would assume that maybe my name is also amongst the names that are listed by the airport or by the border posts. But it's not, because we know where to draw the lines. But I think you crossed the red line. What I advise you do is take it back to social media. Apologize. Don't wait and don't allow pride to succumb you. What you need to go back to social media, apologize, make an official apology. Yes, the words are spoken, people go astray, but they also need to be realigned. And it takes a person of you to realign yourself back into peace order. I'm saying this as if it's a joke, but what I know for a fact, this is now a serious issue. So even if, let's say, one day, by chance, you happen to go to Zimbabwe or you do something that gets you to be deported to Zimbabwe, this will be a case awaiting you. So you better clear it first before anything happens. Whether where you are, I'm not frightening you, I'm not threatening you, I'm not trying to instill fear in you. I'm telling you the Ubuntu proper part. When people go for negotiations, these are some of the things that will say that he erred, because to err is human, to forgive is divine. The young guy erred, but at the very same time, he apologized, having learned from his mistake. So for you to continue to take this into account, we are pleading with you for forgiveness. They have got to listen. They've got to listen. But it's you, Themba, who helps us also to make sure that we have got grounds to stand when we are going to knock on the doors, asking for apology as well. Clear this one. I beg you by the mercies of God, clear this one out of your way. If you allow pride to take over, we can't do anything. You're a big guy. But one thing that you need to understand from today on, I think you need to go for what we call leadership and celebrity etiquette. You need to go into such a class where, as a leader, you've got to know where to draw the lines. I looked at you very closely at some point. There was a time you attacked Winky D. The guy is quiet. He doesn't talk to people. Mind you, I live in the same area with that guy. He's quiet. He's just himself. He is a closed book. You can't read what's inside of him. You attacked him and his fans went after you. Then later on you came and you apologized, realizing that you touched the wrong person. For that, the very same people that had gone against you, when you start to speak against the current government, 90% they will start to support you. All because they are looking for a voice. If you're a nobody, they would not have been following you or supporting you. But because you've made yourself as somebody, that's why they are looking at you as a voice. But your voice needs to be toned, and your voice needs to be treated with salt. You have to know what to say and what not to say. You have to know the limits of what to say and what not to say. For the last time, I beg you by the mercies of God, just apologize. Come, we all make fun of the president. I do, but we know where to draw the lines. So take it or leave it. It's just my piece of advice. That's my 2 cents.